Ikezvo vanhu vari kufunga sokuti unomira pamvuma uchikwira matiraki ndozvaunoita here iwe? Ndiite izvozvo. Musi wa4 Juni chakaitika ndechekuti ndakabva kwasisi vangu kuGweru ndichiuya kuzoona boyfriend yangu kumvuma. Ndikamira parodhi, pakaita tiraki rakamira mberi kwangu. Ndoparati uri kuenda kupi? Ndaisitorina mari ndikuenda kumvuma. Zvikanzi unobhadhara mari, ndikati handina mari. Zvikanzi pinda. Ndopatachabhadharisa musikana akanaka seweri. Ndopandikati it's okay, naita basa henyu. Vanga vane vanhu, vanga vari 2 nemumwe mukomana. Zvikanzi iwe musikana inda mazamu ako akamira chichi. Ndikati hanti ndangu here. Ndopatanga kundibata mazamu angu. Tasvika mumvuma ndopahambonyara nyaya. Ndopandatanga kutaura zvamama wangu. Ndopasvikanzi saka kumba ukabva rini? Ndikati 2 weeks. Pane 2 weeks ndabva kumba. Zvikanzi uchirara pai? Ndikati kwasisi wangu sometimes ndairara kumusango kana kuti kufriend yangu. Zvikanzi chii? Enderera kumberi. Zvikanzi ndopamwe wacho wekutanga patakasvika pamvuma 1 wacho ndiye akagadzira bhedhi. Zvikanzi wochirara apa kwavira, haudowani mota dzinosvika kuchivhu. Handowati ukuenda kuchivhu? Pandikati Zvikanzi chirara pamubhedha. Vakatanga vachitaura nyaya vakagara pamasiti. Ndakatozongoona 1 wacho akundibvipezisa kubvisa hembe. 1 wacho ndopauya kumusoro. 1 wacho akatanga urara neni ndiye akaposta mavhidhiyosi angu. Alright. Saka uri kuti pane nyaya iri kutenderera pasocial media yemusikana akapfeka sketi yepingi netopu yepingi. Musikana wacho ndiwe? Ndiye nini. Ndiwe wakapostwa nematruck driver anga akupa lift kubva kuGweru uchienda kumvuma akakurepa, ndizvo? Saka iwewe kuGweru wakabva nguvai? Ma5 mukazosvika nguvai kumvuma? Handichanyatsoziva iwe. Asi angava kwakwasviba pawakasvika? Pasina tombonyanya kusviba. Pandakati ndoda buruka but vakaramba. Alright. Saka ivo vane nyaya yavari kutaura yokuti wakavati ndipei 500. Chii chakaitika? Vakati kana uchida kuti urikuda here kuti ukuda ndoti ripotera here kana kuti ukupa mari, ukuda mari kuti usaripoti. Ndikatanga ndichiti 500. Zvikanzi 500 tinoiwana kupi? Tingatokutora mapics tikakutokutrendesa. Saka vakabva vakutora mapicture? Kwete usiku. 5 yamakuseni. Mumwe wacho ndopaakauya achirara neni muhombe wacho. Pandakazobuda mutraki ravo ndichifamba netsoka kuti ndinomisa malift ekuenda kuchivhu, vakatanga kuposta vachitora vachiti mashofu yamuone hurerere rinofamba richidyira vanhu, rotanga kuti ndiri underage chichi. I didn't know kuti vari kuposta. Alright. Pagweta umwe akatora futi mapik akanditi uya ndikutore mapicture because akandona zvitora mapicture nefoni yangu. Ndopandati because mainini wangu vanga vati tione maphotos ako. Vakandiyeupa nekutora mapictures. Alright. Ungaziva kuti track racho raendapi? Vakakudza kuti vari kuendepi? Anzi tikuenda kuDinson tichizoenda kuGokwe. Vaitobva kuGokwe in fact. Pawakataura navo vakakuudza here mazita avo? Vakakupa here mafoni nhamba avo? Pane zvavakakupa? Hapana akandipa but ndine nhamba dzandakatora mugurupu rakafuwatwa. Alright. Asi
ikezvo vanhu vari kufunga sokuti unomira pamvuma uchikwira matiraki ndozvaunoita here iwe? Ndiite izvozve. Unoenda kuchikoro? Aiwa. Hauenda kuchikoro. Wakagumira form 1? Form 1. Nemhaka yei wakagumira form 1? Tanga tisisina mari. Hamusisina mari yekuenda kuchikoro. Saka unoda kuti chii kune vari kukuona, kune vakaona vhidhiyo rako vakaona picture yako ichitrenda, unoda kuti chii? Angoti wese akabhilivha ngabhilivhe izvozvo. Ari kuonawo mavhidhiyosi angu akutanga kubhilivha neni. But ndoda kumbirawo kuti kana achibhilivha kuti ndizvo zvandinoita ngavabhilivhe izvozvo. Asi wazvizvo zvaunoita? Siri izvo zvandinoita. Saka pane ungada uva nerubetsero rwakaita sei? Mama wako unoda kuvati kuti chii kuna mama wako? Nokuti vakatoonawo vhidhiyo irori. Nda kuti kuna mama wangu hazvisiri izvo zvavakataura. Kune vamwewo vanhu vanongokuonawo unoda kuti chii kwavari? Nekumatrack driver aya ari kukufambisa? Ndingoda kuti kumatrack drivers zvandakamafungira kana ndikatongoona hwana wayo ndogona kutoita utsinye chaiko yako because vakanditira utsinye vafuta kundirepa kutanga kutaura zvisina basa zvekuti kwanzi ndini ndakavakechesa inini. Ndoda ngoti kumatrack drivers ese andangoona murodhi chero kupi ndikuita utsinye. Kana zvaitogona chaiko ndaitoningirikina chako ndaitoita zvemushonga kuti ndivaitira utsinye zvakanyanya kunaka. Because inini vari kunditrendesa pasocial media. Matrack driver akutaura zvaanoda pamusoro pangu ngendiri wematrack drivers inini. Second news update muri yeZimbabwe ndeyasewiki inochivhayo vadai kupa Kochirambo Toyota Fortuner GD6 pamwe chete $5,000 uyezve vamupromisa kuti kana ada kuroora anoyandomubatsira pane zvose zvingadiwe mushure mekunge vakambomupa Toyota akwa nemari. Ngatingonyoti congratulations comment section.